No matter the devil, spragadistain, attachment, spragadistain, suppressed, spragadistain, DLP and D9, Pyra and D9, Media, scheme of work and D9, Patakauna kumbi, paket, Yakatiri, Kandimani dona hit. Ndigati nindiri musilingi imomo ndiri kuita cleaning unetina yezvire mwaremwa saka ini ndiri beze kusvika mangwana kana pane vanhu vauya vachinditsvaga muvaudza kuti president yavapo sesine malekicha rakabva ficha ndopandakaona kuti hazvina future ndopandakatanga kugaya hora but hazvina kumboshanda boys rangu rega ndizvitaure kana iwewe wasvekerwa wavona uri patachimendemeko kutorirede every time unogara ungorirede boys rangu ndakawachiswa ini ndakawachiswa zvikabva kuwacha ini boys rangu ndakasechesa ini ndakasechesa zvikabvakanditatana nguva chiyande kuleseni tinoona ikoko uchidzidzisa ndakangosvika ndikati good morning class zvikanzi sei murukasi ndikati nhasi ndine mavhizitasi saka handisi kuda embarasi ndakatarisa chonzo aiva pakona ndikabva ndamuchonya neziso repakona zvikanzi sema ndichonya ndikatandina iwe jonzo mani ndokukwata nembama iwe nhasi tiri kuda kudzidza nezvekorera saka munhu wese nhasi anototaura hakuna munhu asingazivi nezvekorera nekuti korera yakuzika mwangwe chamisa boys rangu ndakawachiswa ini ndakawachiswa zvikabva kuwacha ini boys rangu ndakasechesa ini ndakasechesa zvikabva kusecha ini class can someone tell me kolera yakatanga sei zvikanzina tawe pakatangira minista panyungwani ndopa yakatangira tawe nai hatizi papolitics tiri muleseni umwevo ane maindiri nani kweteyedachazveya tawe inini korera inini ndoiziva seikakubata imobiri wamakupanza chido haunyari vayenzi unotaura zvinyadzi this is the end of the lesson kana pane ane mubvunzonga anotarira panyuzi kumba manheru kumba kwenyuka musina tv ndezvekwenyu boys rangu ndakawachiswa ini ndakawachiswa zvikabva kuwacha ini boys rangu ndakasechesa ini ndakasechesa zvikabva kusecha ini boys kana utonzi paatachment wotogara uri redi wozi inini zvezvizvi ndatova muchi chola ndatova mu 33